Action. Yeah, nasa ndazi yako ndaipedzera. Ha! Ndasienda muita kumboko. Kochi. Amaiwe. Ah, nasi ndavurova. Ha? Nasi? Hey. Ndikatimira uone. Ndoda kukudzidzisa iwe mwana wamaingada. Kutege. Kuti vambo tinzvende katinonyepa. Uyene left kutali. Ah. Hey. Ndikati ndombonzani kwe. Ha? Iwe, ikarati. Ah! Nasi ndampedzera. Andazomuti hedha kudai. Ah, ziso 2. Iye wacho ropa tsa. Ah, nasi ndamugona. Kune shuwa iwe. Kudya mari yese kubva wakuya asina kana tiki. Chirega ndikutaurire manje Murora. Unoziva inonzi gender based violence. Haishande kune suvakadzi. Inoshanda kuvarume kana murume akarova imwe mukadzi. Gender based. Uri kuzvinyebera manje. Gender based violence. Inomira pakuti ukarova murume gender based violence. Ukarova mukadzi gender based violence. Unotofira mujeri. Zanduze mani. Oh, ndiri kutaurira Murora. Ah, manje nasi ndampedzera ini. Tikadei. Oh. Tika shaba. Ah, nasi ndampika. Zvino Butsu. Neikoko. Ah, iwe. Shamari. Utotsa ngengurwafi. Usazvipame futi. Usapamidze futi. This is your first and last. Ende ukanzwi kaka. Unoswera watotenerwa nenyaya. Usandudze. Aikazvi ndiri kutokuudza Murora. Saka izvo zvandatoita izvokushamba. Kuti zvasa. Kuti shamba. Kodutsa. Shamba. Kohedha. Murume hatombonzarwo kana. Saka rega ndinokumbira karegerero akati anomhanga. Kurumidza. Ndombono Murora futi asike kupedzisa. Unofira mujeri mwana wamaba. Kati, fesha.